The Minister of IT munyika yeZimbabwe TateMevetera umozwa kuti akambovhura maskandal pahindu yake X achiudza kuti aiwa president wekuZambia is a security threat munyika yeZimbabwe. Vanouya muzuva ranhasi vachifaiwa nanafadzai mairi apoonekwa kuti page yavo kana the website yavo yeICT inobuda ichinyorwa neLatin. Anouya achivafaya achivabvunza a lot of questions asara asina maanswers. Sempre namashoko anobuda nyuko panapa subscribe or like or turn on the bell icon. Timda pahindo yafadzai mairi X achiti kuti Day Minister TateMevetera, why is it your forward on this Ministry of ICT's website is in Latin? Is it not intended to communicate to the Zimbabwean Republic? Is it an error? If you can make such a basic error on a website, what hope is there for the websites of other government departments? Anobesa link read the website racho vaposta picture ramurikuona muchiona pawebsite pacho reminister of ICT muchiona kanyogwa in Latin. Tichikuona kuti aiwa since ariya angafanira kucommunicata nemacitizens enyika yeZimbabwe ndivo vanogadzira mawebsites emamwe maministries. Panapa anouya achivafaya achiti if your own website reministry of IT richiita such errors, what about mamwe maministries kuti muchangezogona kuzosolva maerrors avo kana vagadzira mabest websites? Mashoko anouya panapa achifaiwa nafadzai mairi achivaudza kuti aiwa these guys they are not competent, ngavasapinda pamapost anoziva kuti they are not capable of running them. Tiudze mafungiro enyu muri kudei pamusoro mashoko ake. Pinda comment section medu, subscribe or like and turn on the bell icon.